Asi tinozviziva isusu kuti nyange kudai vakatiriga nenzira dzipi, kuhwina tinohwina chete. Anopinda mukomana. Vanhu, nyika yese Zimbabwe yati Chamisa, Chamisa. Zimbabwe yese yati Chamisa, nyika yese yati Chamisa. Zimbabwe yabvuma kuti Chamisa woye, pinda mukomana. Ini muchindiona kudai, ndakachuza kuti ndoda kuenda kuna Chamisa ikokoko, because ukaona munhu nhasi anosapota ZANU PF, haa, munhu yaakutoda chiremba, akutorerwa madhokota chaiye kuti anyatsooneka kuti pfungwa dzake dzirimo here, because ZANU PF chaicho yaparadza nyika. Vanhu vari muZANU PF, madhara aya anonzi ana Mnangagwa, mbavha idzi dzaba, imbavha dziri kuba zvese zvese, magold mafia, zviiko zvakadii zvakasiyana siyana, kubata vana, marape case, kudi toti kutungamiri here? Chamisa mukomana, mwana mukomana akasununguka, akatumwa naMwari. Saka tiri kuti Chamisa woye, tiri kusarudza Chamisa. Tiri kuda mwanakomana uyu wechidiki anotumika.